nekuti mimuri Mwari. Zita renyu ngarikudzwe pamazuva enyu Baba. Tirandukwe muchatiraringarira shedo yemasimba ose. Sevisi yanasi Jehovha Baba edu wemasimba. Tinokutendai nekuti mimoga muri Mwari. Tinokutendai nekuti munotigonesera. Tinokutendai Baba nekuti munotigonera Baba. Maita kuda kwenyu Jesu, maita kuda kwenyu Mwari wemasimba ose. Baba tinotenda nyasha dzinogara pachigaro. Baba tinotenda nekuti muri Mwari, nekuti mimi munotirwira. Rambai makatiropafadza ishedo yemasimba. Rambai makatirwira ishedo kumusoro kudenga. Chirambai munesu ishedo yemasimba, ishedo kumusoro kudenga. Mweya mutsvene uchiwangu wakabvongodza mukati medu. Mweya mutsvene uchiwangu wakatitungamirira muzuva ranhasi. Tanamata nemuzita rinoyera Baba. Itai kuda kwenyu nekuti mimi muri Mwari wemasimba ose. Jehovha tauya pamberi penyu sekereke yenyu Baba. Tauya pamberi penyu Jehovha sekereke yeRoadeport shedo masimba. Tirangarirei Jehovha, tirangarirei shedo masimba ose. Rwirai mite kuda kwenyu nekuti mimi muri Mwari munotigonesera. Tinosimudzira zita renyu, tinokunamatai Baba wedu kumusoro kudenga. Jehovha wemasimba ose. Hallelujah. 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 Nezuro ndaiti ndakatarisa ndikati ingagorera kutopera. Tato muna June, halfway through the year. Muranda wa Mwari gore rechitanga akataura akati rino igore rashe. Hallelujah. Akati igore rashe. Haana kugumira ipapo muranda wa Jesu. Akabva aenda akati #sunungu. Ndikazvibvunza ndikati ndakasununguka here? Ndasunungurwa here? Chiwo chandaita chinobatika mugore rino rashe rekuti ukazvitarisa kuti iri gore rashe zviro kwazvo. Ndakatanga kuita count my blessings. Ndikati Mwari, ndimi Mwari munotigonera, ndimi Mwari makatipa this gore riri kunzi gore rashe. Ipapo ndopandakaona tikati inga takatenga kereke. Muranda wa Jehovha ndobva ataura akati svondo nesvondo rese ratichasangana, wese achauya achisumuka ngaambotaurawo kuti munhu wese namatirawo apo pako pawakaisa. Kana zvichida pane pausati waisa, wonamatira futi kuti uwane kuti Mwari, iyi mbeu yandakadyara, mbeu huru yandakadyara, ngaiwanikwe ichaenda paivhu rakanaka. Mwari, ndinoda returns from mbeu yangu yandakadyara. Hallelujah church. Hallelujah church. Ndakabva ndafunga ndikati vanhu vaMwari kana vachimira pamberi pedu vanotitaurira vachiti I sense the presence of God. Hallelujah. Ndichifunga kudaro ndikati pane pachinzi I sense the presence of God. Which sense iri kurehwa apa? Nekuti we have got 5 senses anotaurwa nevakaita mascience. Is it the sense of smell? Is it the sense of hearing? Unoona sei mweya mutsvene vanhu vaMwari? Kubvira pandakauya into this new building, me, I sense the Lord in a different manner. Hallelujah. I smell him. I hear him. Hallelujah. So toda kuti timbenda pamberi paMwari, timboti Mwari, takauya, takatenga kereke, takadyara mbeu. Baba, tibatsirei, chidzoreraiwo, nekuti ndimi munotaura muchiti ndiedzei mugoona kuti handikuvhurirei here masuo edenga. Hallelujah. So toda kumbenda, we want to go before the Lord with that. Tuti Mwari, tinokutendai. Mwari, chindivhurirewo masuo edenga. Takakuedzai. Chiwanikwe muchaito enlarge my territory. Hallelujah. So we want to go before the Lord. Tine that prayer item. Hallelujah. Baba, tinokutendai Jehovha mugore rino rashe. Tinokutendai Shewe masimba ose. Baba, ndimi makazviita, ndimi munotigonera. Baba, ndimi makatipa theme Mwari wemasimba ose. Jehovha, mune rino gore, iro gore ramakati gore renyu Shewe masimba. Tinokutendai nezvikuru zviri kuitika. Tinokutendai nezvakawanda zvatiri kubata zvinobatika. Baba, naizvozvo tinosimudzira zita renyu nekuti muri Mwari. Tinokutendai Shewe masimba nembeu dzatiri kudyara. Tinokutendai
tendai baba as they germinate shadow masimba tiri kuona zvibereko zuva nezuva baba tiri kuona zvibatikwa muzuva nezuva ishe. Come on everybody, get your feet happy, let's go, come on. Where my islanders? Can some of y'all run down here to the front real quick? I gotta know who's in the building. Where my islanders? I need y'all to run down here. Come on, let me see ya. Come on, Jehovah, say it. Jehovah, you, Say it. I trust In you. in you. Say it, y'all. Oh Lord, Jehovah, you, I trust. Say it. I trust Show me how to do it, y'all. in you. I believe. Say it. Say it. I believe you. I trust. I trust Come on. in you. Oh, Lord. Oh Lord, Jehovah, you, Where y'all at? Come on. Come on. I trust in you. I believe. Say it. I believe You are the God of miracles. you are the God of miracles. You are the God of wonder. You are the God of wonder. You are the God all powerful. I believe. Say it. I believe. I believe. Come on, everybody, get your feet happy. Let's go. Come on. Where my islanders? Can some of y'all run down here to the front real quick? I gotta know who's in the building. Where my islanders? I need y'all to run down here. Come on, let me see ya. Come on, Jehovah, say it. Jehovah, you, Say it. Mwari muri Mwari munotigonera baba shoko renyu wangu richaparidzwa baba ndinonamata nemuzita raJesu tinonamata nekuti muri Mwari munotigonera chitizadzai mugore rino rashe baba chitizadzai mugore rino renyu baba mwoyo yedu baba izare igowanikwa ichagara nemifaro baba tigowanikwa ticharangarirwa shedo masimba baba vanorwara vawanikwe vachawanirwa nyasha mugore rino baba vanowanikwa vane vari kushaya zvavanoshaya vawanikwe vachawana baba baba vari kutsvaga michato ngavawanikwe vachaiwana mugore rino rashe baba Jehovha Mwari munotirwira Mwari munotitungamirira Mwari munotigonesera muranda wenyu akadeclare shedo masimba muranda wenyu akawanikwa achadeclare on this year baba akati ndiro gore rashe shedo masimba akawanikwa achati iri gore tichasunungurwa baba mugore rino ngatisunungurwe zviro kwazvo baba tigoti baba iri ranga riri gore rakanaka baba maita henyu shedo masimba baba maita henyu Mwari munotigonera chirambai makamira nesu shedo masimba pamazuva edu Jehovha ndanamata nemuzita raJesu ndanamata nemuzita remwanakomana neromweya mutsvene tinonamata haleluya haleluya haleluya. Our next prayer item it's about protection. We are in a foreign land. Zvakawanda zviri kuitika munyika ino. Muri kunzwa vamwe vachitaura vachiti hatichada maforeigners, hatichada maZimbabweans, mostly vakatageta maZimbabweans. Hallelujah. Hanzi mapemiti haasi kurenewiwa maDZP. Hallelujah. Toda kunamata, we want to go before the Lord. Kuti Mwari, kuti tiuye kuno kwatiri kunoko. Akanga asiri munhu. These are the systems of the people. Aroda kuti zviomesera zvino. Hallelujah. But chandinoziva kudenga kuna Mwari. Ende Mwari akambotigonesera pamazuva iyayo is the same God. Hallelujah. Hallelujah. So toda kunamata, toda kumbenda kuna Mwari. Timbononamata. Unonzwa muBhayibheri chinzi since the days of John the Baptist, the kingdom of God suffered violence, and the violence shall take it by force. Hallelujah.
hatisi kuzoita sit back and fold our arms toti tangonzi tiende tichangotuta tumutundu twedu todzokera. Hallelujah. We are going to stay here nekuti Mwari watinonamata ndimwari anotigonera. Toda kunamatira protection. Toda kuti this protection iende even to our children muzvikoro. We want to protect them. We want to pray kuti Mwari protect our kids further from the spirit of bullying muzvikoro as well, from the spirit of satanism muzvikoro, from the spirit yese maspirit asina anorwisana nesu, all maspirits ese. Hallelujah. So toda kuti tidzokere kuna Mwari tine ukasha chiti Mwari tichengetei, chengetaiwo vana vedu fedha, chengetaiwo nesuwo kumabasa, chengetaiwo nesu mumigwagwa, patinofamba mumateksi, patinofamba mumarodhi. Mwari tirwirei, tigoneserei. Hallelujah. Hallelujah, church. With that, let's go before the Lord and pray. Baba, tinokutendai Jehovah, Mwari munotigonesera. Tinokutendai nekuti mimoga muri Mwari, tinokutendai nekuti muri murwiri wedu. Mwari munotigonesera pamazuva edu ishedo masimba. Baba, munotaura imi mishoko renyu kuti muchawanikwa, muchatiwanikwa, muchatiyambutsa panorema. Munotaura imi mishoko renyu kuti kunyangwe tifambe mumupate wemvuri werufu, imi muchawanikwa, muchatirwira, muchatisimudzira ishedo masimba. Tauya Baba pamberi penyu muzuva ranhasi ishedo masimba. Tiri munyika ino izere neukasha ishedo masimba. Tiri munyika ino Baba ishedo kumusoro kudenga. Tichitsvaga nyasha dzenyu Jehovah, chiti honai wakaipasumudza munondo. Honai Baba vatandeka munondo pamusoro peupenyu hwedu. Baba vanoda kuti wanikwa vachaona kuparara kwedu Baba. Asi tinonamata chiti imimi Jehovah Mwari munotirwira. Ndimi Mwari makatiunza mukati menyika ino. Ndimi Mwari makatigonesera pamazuva edu Baba. Makawanikwa muchatiyambutsa kubva kune nyika yairema. Iyo nyika yechipikirwa, nyika yekuchizvaro. Baba tinokutendai Baba mukatiunza mune ino nyika. Asi Baba honai Baba mafungu asumuka Baba. Honai Baba vakaipa vanowanikwa vachada kurwisana nesu. Baba tinonamata muzuva ranhasi. Tinouya pamberi penyu ishedo masimba tichitsvaga nyasha. Tinoti Jehovah chitirwirai. Chiitai sezvamakamboita. Chiitai sezvamunosimboita. Chiunzai mweya mutsvene mukati medu Baba. Baba chiti wanikwe muchatirwira ishedo masimba. Enlarge our territory Baba. Chirwirai ishedo masimba. Akaipa Baba ishedo masimba. Chiitai confusion Baba. Bring confusion in the enemy camp Jehovah. Baba zvavanofunga ishedo masimba. Chichinjai pfungwa dzavo Jehovah. Baba nerimwe zuva vafume vakakonfusika Baba. Tinotaura zita renyu Baba. Tinotaura nyasha dzenyu Jehovah. Chitirangarirai mutigonesere shedo kumusoro kudenga. Baba tanamata nemuzita raJesu. Tanamatira even vana vedu Baba. Tinovanamatira Jehovah muzvikoro. As we pray Jehovah against the spirit of satanism. As we pray against the spirit of bullying. As we pray against every principalities that are against us. Baba tinonamatira vana vedu Baba. Tinoti vana vedu Jehovah. Varangarirei Baba pavanopinda. Varangarirei pavanosangana nenyika. Varangarirei pavanosangana nevakawanda Baba. Tinoti Jehovah ngavasawanikwe vachasangana Baba nevanowanikwa vachavarwisa Jehovah. Tinonamatira ruzhowa rwedenga pamusoro pavo. Tinonamatira the protection of the Holy Ghost fire Baba. Tinoti simba redenga ngarisangane navo. Simba redenga ngariwanikwe richamira pamusoro pavo. Jehovah vana vedu Baba. Baba tanamatira Jehovah. Tinoti heji yomweya mutsvene pamusoro pavo. Ngaivasosodze vose Jehovah. Tinonamatira Baba the covering of the Holy Spirit Baba. In every situation Baba eshedo kumusoro enga. Tigoneserei tizadzene mweya mutsvene. Tirwirei pamazuva edu shedo masimba. Taramba kukundwa newakaipa Baba. Taramba kukundwa na Satani Jehovah. Nekuti tinoziva ishedo masimba. Chivimbiso chamakatisa pamatiri Baba. Imi munotaura kuti ini ndiri mukuru kupinda ari munyika. Baba tinokutenda ishedo musoro kudenga. Nekuti tinoziva kuti mimi Mwari kana muri kurutivi rwekwedu. Baba ndiani
vanotirwisa. Jehovha, tinokudza zita renyu, tinokudza umambo hwenyu, tinokudza Baba Masimba Ose. Chitigoneserai, chitirwirai Baba, itai kuda kwenyu, murambe makamira nesu Baba. Tinokutendai Jehovha, tinokutendai mangwanani anhasi, tinotenda mbiri yenyu, tinotenda negonesero yenyu, nekuti imi muri Jehovha maita yenyu mangwanani anhasi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Our next prayer item, toda kunamatira our service for today. Hallelujah. We want to pray to God kuti Mwari, chivimbiso chamakaitipa ndimi makataura mukati ndakuenda kuimba yababa vangu, ndakuenda kuno kugadzirirai dzimba dzakawanda dzekugara, asi handisi kuzokusiyai muri moga. Ndichakusiyira iye mweya mutsvene, iye mweya munyaradzi, mweya muzvose. Hallelujah. We want to pray for this service kuti mweya mutsvene aite sezvaanosimboita, apinde mukati this service, apinde mukati mevana vevanhu. Our situations achinjwe muzuva ranhasi, pagoti panotaurwa shoko ranhasi ripinde mukati mehana dzedu. Hallelujah, hallelujah. Kuti murume wemukati adzidziswe zuva ranhasi, tigoti patinobuda mukereke ino yanhasi tigove tine chimwe nechimwe chatinobata mumwe nemumwe. Hallelujah. Toda kuti tinamatire also our servants. Hallelujah, hallelujah. Unonzwa bhaibheri richitaura richiti uyo agamuchira muprofita anobva agamuchira nechiprofita chacho. Hallelujah. Toda kunamatira vanhu vaMwari kuti vave pano vanotoda our prayers as well. We don't know hama kuti pavanenge vachiuya vachimira panapa havagona kutiudza kuti vane masituations avo in life avanenge vane avo nezvinhu zvechivaremera, but zvinotoda iwe neni kuti tiwanikwe tichavanamatiravo tichiti Mwari vagonereiwo vanhu vaMwari kuti pavanotaura shoko renyu, pavanotaura zvedenga zvisave zvinobva muhana dzavo asi zvinobva kumusoro kudenga. Mhuri dzavo ngadzichengetwewo, ivo vacho ngavachengetwewo, basa ravari kubata ngarienderere mberi, nekuti zviro kwazvo wegodo haana kurara, Satani haana kurara. Pakadai panoitika chakanaka ndo paanomira. Hallelujah. So toda kuenda pamberi paMwari timboti Mwari tirangarirei, tirangarirewo muzuva ranhasi, rangarirewo this service. Let it be an extraordinary service. Vanorwara ngavapore, vasina vari kushaya ngavawane. Hallelujah, hallelujah. Let's go before the Lord and pray. Hallelujah. Baba, tinokutendai Jehovha, tinokutendai Mwari wemasimba ose. Tauya zvakare pamberi penyu shedo masimba tichinamatira this service muzuva ranhasi Baba. Tinotenda Mwari munogonera, tinokutendai Mwari munotirwira, tinokutendai nekuti imi Mwari munotirwira misi nenguva. Inyasha dzenyu, igonesero yenyu Baba, munotitira kuda kwenyu Baba. Onai tauya mukereke ino Baba, tauya muimba yenyu huru yeminamato Baba, tichitsvaga nyasha, tichitsvadza kukumbira, kumbira Jehovah kuti let this service Baba be an extraordinary service Baba. Let this service Baba tiwanikwe tichasangana na mweya mutsvene Baba. Mweya mutsvene ngaapinde pakati pedu abvongodze Baba, awanikwe achatirwira, tiwanikwe tichagoneserwa shedo masimba Jehovah. Tigoti panotaurwa shoko Baba, panotaurwa evhangeri shedo masimba, ngaisaende igopfuura yasina kubata umwe nemumwe Baba. Tiwanikwe kuti mwe nomumwe agoti paanobva mune ino nzvimbo Baba agoti ichi ndicho chandibata, ichi ndicho chawanikwa chichauya pamberi pehana yangu Baba. Ndinonamata shedo masimba chiti change our situation, enlarge our territories Baba. Ndinonamata nemuzita raJesu, tinoti zita renyu ngarikudzwe, umambo hwenyu ngauzadzikiswe pane rino zuva Baba. Rangarirai mutitungamirire shedo masimba, tigoneserei muite kuda kwenyu shedo masimba, tirangarirei muzuva ranhasi Jehovha Mwari wemasimba ose. Mweya mutsvene chiburuka uite sezvaunosimboita, mweya mutsvene
uchiwanikwa uchazadza kereke ino nemweya wako Baba titungamirire mutizadze nesimba renyu guru kuda kwedenga kuitwe nekusingaperi muzuva ranhasi mweya mutsvene ubate kuda kwenyu Baba tanamatira Baba eshedo masimba tinonamatira vatumwa venyu Jehovha ndivava vakuru vekereke yedu Baba ndivava Baba namai Jiriji shedo masimba tinovaisa pamberi penyu vafundisi vedu Baba tinovanamatira vafundisi vedu Jehovha tinoti vasimbisei mukubata basa renyu Jehovha ivhangeri ngariparidzwe mativi mana ose enyika Baba tinonamata nemuzita raJesu tinonamatira even our English service shedo masimba tinoti Baba ngaikure nemuzita raJesu our English service ngaiwanikwe ichawanda vanhu Baba let this service as well be the same shedo masimba onai Baba nzvimbo yakura Baba takanamata zuro tikati Baba tipe nzvimbo yakakura tinamate Baba onai takunamatira kuzadza kwenzvimbo ino Baba vanhu ngavauye kukereke ino Baba titungamirirei mutigonesere Mwari moga zita renyu richikudzwa Baba zita renyu richiropafadzwa nekuti muri Mwari rangarirai murangarirezve Baba shedo masimba tiropafadzei mutigonesere shedo masimba tanamata muzuva ranhasi tanamata Mwari wekudenga tinonamata tichitikundisei Jehovha Baba inzwai minamato yedu shedo masimba ngaiwanikwe ichauya ichagogodza pasuo renyu guru Baba igowanikwa ichava nekuzara nekunhuhwirira Baba igoti pamunoinzwa shedo masimba mugowanikwa muchatipindura nekuti muri Mwari Baba maita henyu mangwanani anhasi tinonamata Jehovha Baba tinonamata Baba for every department Baba chiti Baba every department ngariropafadzwe to Sunday school Baba to my youth Baba to kuma teenagers Baba tinonamatira vana Baba nanamai Baba tinonamatira mumwe nemumwe Jehovha Baba awanikwa achapinda mune ino service Baba ngaawanirwe nyasha nemuzita raJesu ngaawanirwe gonesero nemuzita raJesu Baba kuda kwenyu kuchiitwa Baba muzuva ranhasi tanamata nekuti muri Mwari tanamata nemuzita raJesu tanamata nekuti munotigonera Baba tirwirei mutigonesere rambai makatitungamira muitire kuda kwenyu tanamata nemuzita raJesu Baba tinokutendai nemuzita raJesu tinokutendai nekuti muri Mwari maita henyu Baba maita henyu nemuzita raJesu hallelujah hallelujah I leave this time to praise and worship. Thank you. Hallelujah. Wave your hands unto Jesus. Amen. Hallelujah. Kunamata Jesu nange mutange wasara Kunamata Jesu nange mutange wasara Kunamata Jesu nange mutange wasara He
Jesus higher. Lift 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 Jesus higher. To the left, to the right, to the left, to the right, to the left, to the right, to the left, to the right. Lift Jesus higher. Lift Jesus higher. Lift Jesus higher. Lift Jesus higher. To the right, to the left, to the right, to the
Hallelujah. Oyo musha diriwashe dodakura niwanewe kuchengeka shokore unokuita kudakwe oyo musha diriwashe Hymn 191 iri pa page 108. Jgara mangwanani mbeu yakanaka, jgara masikati
vashoma pabasa raMwari tinoda mwakose pabasa rashe uyaiwe uyaiwe uyaiwe
tinokutenda ijesu taive vamwe vakarasika simangatidzosera tinokutendai nenyasha tinokutendai mutsvene waMwari chitibatsirai kudzogo tigone kutora vamwe vedu vakarasika chitipai simba mweya mutsvene nekugona kutora vamwe vakarasika takutendai mweya mutsvene waMwari nekuti makanaka upenyu hwedu hwatinorarama ngaudzoze vamwe vakarasika mafambiro edu ngaatadze vamwe vakarasika zvatinotaura ngazviite vakarasika vadzoke takutendai iyemi mukwanisiri wedu iyemi ndimi munotigonyesa changanire ngariwongwe zita renyu ribatswe neutsvene. We worship you, Jesus. Yengetera, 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 ishe, yengetera, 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 ishe.
nyengetera ishe baba vedu vari kudenga mangwanani ano mutsvene mangwanani ano Jehovha iyemi mutyere pachigawo chenhasa mangwanani ano tauya Mwari pamberi penyu tauya Jesu nemunun'una mweya mutsvene mangwanani ano Jehovha takumira mweya mutsvene tanyengetera mweya mutsvene itinyengetera isu anouya mangwanani ano baba vedu mangwanani ano mutsvene tauya Mwari pamberi penyu tauya Mwari pachigawo chenhasa chizodzei Mwari mangwanani ano nyasha nomweya mutsvene rudo rwenyu Mwari mangwanani ano kuzodza kwenyu nokuporesa kwenyu mangwanani ano uwepo hwenyu Mwari pachigawo chenhasa uwepo hwenyu Mwari kukereke kwedu mangwanani ano baba vedu mangwanani ano mutsvene mangwanani ano Jehovha mangwanani ano tanyamire chizodzei tipei simba mangwanani ano baba vedu mangwanani ano tamirira chikafu chomweya Jehovha mangwanani ano tizadzei simba renyu mweya mutsvene uwepo hwenyu Mwari tinokuongai mangwanani ano tinokuongai changamire vanorwara ngavaporeswe nokuzodzwa uye vasina simba vanopiwa nemi nokuti vanomirira Jehovha vanopiwa simba mangwanani ano baba vedu tinokutendai shwiro yedu nemwoyo yedu kutarisira kusangana nemi mangwanani ano tirege kudzoka takadaro asi Mwari muri Mwari wechokwadi muri Mwari wezvinoshamisa tinokuongai muzita raJesu. We worship you. Hallelujah. Hallelujah. Tiri mumweya umwe chete iyoyo tidambopfuurira pamberi zvishoma tichiimbirwa. Amen. Muno ndo munogadziriswa nyaya dzako. Muno ndo munogadziriswa nyaya dzevana vako. Muno ndo munogadziriswa nyaya dzehama dzako. Hallelujah. Toda kuti tapedza kuimbirwa umboenda pamberi paMwari sedunga munhu wakazvimiririra uti Mwari heyo nyaya yangu chimbondionaiwo muzuva ranhasi pandinobuda muno zvisiyane nemapindiro andaita muzita raJesu. Hallelujah. Praise and worship. Timbodipawo imwe one worship song. Mwari vatitire zvakanaka muzita raJesu. Amen. Zita renyu ngarikudzwe panyika sokudenga rivakwe neutsvene zita renyu ngarikudzwe Arwe
mazita ose, ndilori zita rinosimudza marope, ndilori zita rinorapa vanorwara, ndilori zita rinodzikinura vakatapwa. Ngarinamatywe zita raJesu, ngarinamatywe zita renyu muswere. Mangwanani ano Mwari rinokukudzai Mwari, tinosimudzira zita renyu wekudenga. Omwai Jehovha nekuti ngoni, nenyasha dzedu zvinogara nekusingaperi. Iyemi munogadzirisa nyaya dzedu mangwanani ano, munogadzirisa nyaya dzedu ndimi Mwari, munosimudza vana vedu ndimi Mwari, munosimudzira vanhu ndimi Jehovha, munosimudza kunyange nemarope. Zita renyu ngariombe mangwanani ano, ngaribatwe neutsvene, ngaribatwe neutsvene, ngarisimudzirwe pamusoro pemazita ose. Makanaka Jesu, makanaka muridzi weupenyu. Hallelujah, hallelujah. Ngatiombererei praise and worship vatora nzvimbo dzavo muzita raJesu. Hallelujah. Ndaingoda kuti tiri mumweya umwe chete iwoyo tisvike patinombofarira iye akatiunganidza pano. Hallelujah. Iye anoti kana akavhara do hakuna anovhura, unenge wachengeteka. Amen. Kana akazorivhurazve hakuna anogona kurivhara. Hallelujah. Ndiye Mwari watinoti timbotenda nekufarira mangwanani ano. Vamwe vakamuti mudhara wakare kare, the same yesterday, today and forever. Vamwe vakamboita mbiri dzikapera, yake yakaramba iripo. Hallelujah. Icharamba iripo, nepakupedzisira anenge ariko tiinaye. Toda kumbomufarira mangwanani ano, titi hewo Jehovha Mwari tinokudai muzita raJesu. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Regai nditi papa mukamuri vana vadiki, maiti ndoda kunokuudzira kuna baba vangu. Hallelujah. Wanga uine belief yekuti baba vangu vanogona kundimiririra, vanogona kurova munhu ari kundidena uyu. Nyaya dzangu dzakaita sei? Dzakanaka. Kunyange nesuwo pano mufundisi, tinotoriwo nekutenda kuti pamweya zvinhu zvedu zvakanaka. Haleluya. Takarara kumba, vana varwara, paine zvandinetsa, ndinongoriwo nekutenda kuti ndina baba pamweya. Saka naizvozvo kereke timbofarira munhu waMwari namai, kuti rambai muchiindirira mberi musanete. Ndava takatotemba nemi, mweya yedu inoimba nemi, kereke tinoimba nemi muzita raJesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Tingatora nzvimbo dzedu, regai nditi Sunday school vasati vaenda, toda kufarira vana vedu vasina kutemwa nyora. Amen. Munoziva zvinonzi nyora dzekutakudzwa mweya wetsvina, kuti vakure vakaremerwa nemadhimoni, asi vedu vakaitirwa zvakanaka, vanongorwa zvakanaka vachikura zvakadi. Sunday school muzita raJesu. Haleluya. Regai ndidzoke kuna ana baba. Vana baba vari muno, toda kukugamuchirai nekukufarirai. Haleluya. Tinamwe vana baba vasati vaitirwa nyasha, anotenga 2 kilometers eBuruvos kugochera shamwari kumba mukadzi nevana vachidya mavheji, vachiita mbiri yekunzi ava ndivo vanotenga doro kumba vakadzi vachiita sei? Vachitambura. Pandoda kufarira vana baba vari muno, ndava muri kuchengeta mhuri dzenyu, muri kuchengeta vana venyu, mari yenyu inouya kumba, Mwari vachingotitira zvakanaka. Ngatifarirei vana baba muzita raJesu. Haleluya. Tifarire vana mai vakanzi mukadzi musha, vanotichengetera misha yedu, vanotichengeta isu vana baba, vanochengeta nevana. Basa ramunobata tinoriona uye tinoritenda.
Mwari wekumusoro kudenga vakuitirei zvakanaka, varamba vachikupai upenyu neutano muzita raJesu. Haleluya. Rekaiwo nditende vakomana nevasikana vekuyuthi. Timothy akanzi do not despise your youth. Amen. Nekuti paunodhipozita zvekumberi zvinoitwa mumazuva euyuthi hwako. Kuona uri muchechi, kuona ukinamata Mwari, uri kugadzira ramangwana. Vazhinji ndipo vakaita vana vairi vatatu panguva yeyuthi ipapo, vasina nhoroondo. Amen. Asi muri muno muri kugadzira upenyu hwenyu neramangwana renyu. Saka nguva yenyu yamunotipa munomukereke tinoiremekedza, tichingoti Mwari varamba achikuitirai zvakanaka muzita raJesu. Haleluya, haleluya. Tifarire mateenagers edu vari kuenda kuzvikoro, vakanzi your focus chikoro chenyu panguva ino. Amen. Zvimwe zvese mumbosiya zvenyu, mboramba makashingirira panyaya dzechikoro, mugadzirira ramangwana renyu, muchiuya kuzonamata Mwari wenyu muzita raJesu. Haleluya, haleluya. Rekaiwo tifarire mapoka akasiyana ari muno muchechi anotiitira zvakanaka. Kana imba mukaisvikira isina kurongedzwa, zvinhu zvisiri panzvimbo, hamunakidzi kupinda. Amen. But muno muvedheko munotiitira zvakanaka. Every time we walk in here you think zvinongogara zvakadai, but we know kuti pane vamwe vari kuita basa behind the scenes. Jehovha wokudenga vakuitirei zvakanaka muzita raJesu. Amen, amen. Ma-ushers kuti vanhu varongeke zvinongotora kumira kwoumwe munhu nekupa ma-directions. You are doing a wonderful job. Ibasa kune vamwe rinoita serakazvidzika kuti uri asha, asi ukapinda mumba yemunhu isina kurongeka unozoona kuti asha is the first person anofanira kunge pabasa. Basa redu richifamba zvakanaka muzita raJesu. Haleluya, haleluya. Kuda kutenda mamapoka ese aripo, zvikuru sei toda kutenda kubhodhi redu repano rinotirongera zvinhu zvakanaka. Basa ramuri kubata tiri kuriona kumira nemunhu waMwari. We so much believe that munhu waMwari ane support iri sufficient, because the church we are guided, we are led. We want to thank you amasuka neboka renyu ramunobata naro, rambai muchipfuurira mberi kuti basa raMwari rirambe richikura panzvimbo ino muzita raJesu. Haleluya, haleluya. Regai tisvike patime yema-items yandinotenda kuti ma-items anofanira kuku-uplifta, anofanira kukusimudzira kuti uwanewo chekuita chokupupura kuti vamwe vadzidze from you. Amen. Saka tine 3 ma-items andapiwa pano. Tichatanga na brother Shama, vachatipawo 1 song yavo. Vapedza tine cell group richauya kuzoitawo item yaro sezvakakumbirwa neutungamiriri wekereke kuti ma-cell group potai muchiwana zvamunoita muri pamwe chete. Takaona reku North of Hondekas, nhasi chaitirwa neve-Roadport West. I believe kuti ma-cell groups ese ticharamba tichikurudzirwa kuita zvakadi zvakanaka. Tozopedzisira nema-singles vane item yavo zvakare. Brother Shama famba yamuchiuya muzita raJesu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ndanyenza kusimukira kutenda Mwari. Amen. Mwari ndo Mwari anoshamisa. Mwari ndi Mwari anoita zvikuru. Fikira pfuura iri ndakanga ndiri pamawani. Handichagoni kutsanangurira meso kuti mawani anga ari asi anga ari mawani. Saka ndangosimukira kuudza umwe munhu kuti Mwari wakatendeka. Amen. Gore richitanga, gore richipera, makangotendeka Jesu. Zvinhu zvakaoma
Hwamwari we zvinhu zvakandiremera Jesu makangotendeka Jesu amadzanirasa vepedyo vandisiya makangotendeka Ishe Jesu zvinhu zvakaoma Hallelujah, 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 church. Nasi pakamirwa namaigarai pano. Kupiwa maiki tototi ndiwo mukana wacho regai ndiishandise nenguva yacho iyoyi nekuti kana tikasauya pano katinobva tatorega kuzoishandisa ende kumba kwedu ndini wekutanga kubata maiki. Saka ndinototi regai ndibatsire vese ava vasati vabata maiki vanhu vaMwari. Saka ndifarire iwo vanhu vaMwari. Aiwa isu se Roadport West Cell Group tine item yedu tiri pano pakurumbidza Mwari nekumuimbira. Ngatimu kudzei Mwari Wow.
kujoina praise and worship. Hallelujah, hallelujah. Just amen. Masingu akaenda ku outing, masingu akaenda ku outing. Takatokumirirai. Amen. Nonga mukona tiringosekerera tiri kunyatsofara. Amen. Tichanyatsoramba tichipfuurira mberi nekufara nekuti taifara. Vachiuya rega tingotora mukana unoyo toda kungotendawo Mwari akatitendera kuenda outing as single mothers. Vakatipa mari, hakusi kugona kana kuiwana mari, asi toda kungotenda Mwari nekuti Mwari ndiwo muridzi wesirivha nendarama ndezvavo. Saka toda kungotenda Mwari akatigonesa tikaenda kunofara muzita raJesu. Amen. Rega ndikotora mukana uno kutendawo mufundisi ane dare renyu. Toda kungokutendai nekutirangarira. Takanakidzwa. Chiri kungoti Mwari ngakufudzei pamberi mufundisi nedare renyu. Murambe muchingotirangarira. Amen. Ndofunga muri kungoona kuti tikatore mukana uno tira kungotenda zvakare mufundisi namai nokutipawo transport yekuenda kuouting. Amen. Takanakidzwa tichitendawo zvakare umwe wedu sister Gire nokutipawo futi transport. Mwari ngaaramba achikufudzai kumberi. Toda kutenda Mwari nechikwata changu chandakamira nacho kunoku. Toda kukutendai ladies. Mwari wokudenga ngaaramba achikuitirai zvakanaka. Takanobatirana hapana iregerera umwe. Toda kukutendai zvikuru nezvese zvatakaita. Zvengoendeka. So amen. Toda kutenda Mwari. Nezvatakaita ikoko takave nenguva yekuita zvakawanda. Taisaziva kuti tinotokwanisa kupinda mubhoti. Amen. Asi takatoona kuti tinotomupinda. Amen. Kungofamba uri padhuze nemvura uchitoona kuti aizve titofamba pamusoro pemvura. Amen. Saka toda kungotenda Mwari nekuitawo takaitawo game drive. Amen. Takaexperienza zvakawanda. Toda kukutenda Mwari nekuti Mwari akatiwanira nyasha. Toda kutora mukana unoda kutenda mama Jiriji. Toda kutendai mama. Vakatora nguva yavo. Kune dzimwe nzvimbo hazviitiki kuti masingles anongorangarirwa pese pese. Asi toda kutenda mama. Vakasiya mhuri yavo. Vakasiya zvinhu zvavaifanira kuitawo paweekend. Vakaenda nesu. Takanakidzwa mufunge. Vamwe vanga vasiro close namama. Takave nenguva yanyatsonaka tichinyatsoona tichigara pamwe chete namadha tichidya nawo pamwe chete. Amen. Tichifamba tese tiri pamwe chete. Toda kungokutendai mama. Mwari aramba achikufudzai kumberi. Musangoti kanganwa, rambe muchingoenda nesu. Amen. Toda kutenda Mwari. Tine chipo chedu chatinacho tikatikumbira sisi Joy our leader vachitisvitsirawo chipo chedu kuna mama muzita raJesu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Regai titende Mwari nekupfurikidza kuvanhu vavo vane zvavaita muimba yaMwari. Next Sunday tawo something muimba yani yaMwari. Unowanawo unokurudzira, unowanawo unobata pane zvaunenge waita nekutaura muzita raJesu. Amen. Regai panguva ino ndisimudze Secretary General vedu vechurch vanhu veProfessor Nyabadza vauye vatipe madirections ekuti tichafamba sei svondo rose muzita raJesu. Amen. Hallelujah. Regai tipe kutenda kuna baba namai Magunda vari kutityaira zvakanaka muzita raJesu. Amen. Ngatingoombererai maoko
tichingotenda Mwari nekuda kweupenyu hwenyu mazviita henyu. Ndandisingazvizivo kuti pamberi pasekretari panogona kuiswa general. Handichaziva zvinogona kuiswa kumwe kumberi ikoko, but regai tingogumira pakungoti sekretari nai. Haleluya. Regai tipanane zviziviso zvanhasi. Pane vanga vachitaura zvekuti maybe vanogona kuuya kupraise and worship. Maigarai ndandichimaka saticha. Ndine mamakisa angu mozondibvunzawo. Haleluya. Aiwa, ndiri kufara zvangu muzita raJesu. Amen. Izvi hazvimakike, zvinomakika ndezvakanyorwa. Regai tipanane zviziviso zvesvondo rine iri. Ndingoti kavara nekukurumidza. Zviziviso zvinoteera zvakanangana nemadzimai. Hanzi musi wa18 June kune mubatanidzwa wemadzimai pachechi pano nemamwe amasub assemblies. Nguva yekutanga hanzi in 9 AM, but hanzi kubva na 9 AM kusvika na 9:30 panenge paine tea. Hanzi it's tea time, kureva kuti kana uri kuda kumbonwa tea svika pano, kana kuti kana uri kuda tea svika pano na 9. Ukasvika nguva dzapera dzetii panenge pasina. Hanzi pachange paine lunch between 1:30 and 2:25 PM masikati. But lunch iyoyo inenge ichitengeswa, and I'm sure at subsidized prices. Kungotaurawo kwangu, but ndiri kuziva kuti ndaudzwa kuti inenge ichitengeswa. Hanzi dress code yacho iri kudiwa madzimai. Hanzi munouya nemafloral tops uye nemablue jeans. Haleluya. Regai chiziviso chechipiri chinoti nhasi unoyu madzimai anenge achitengesa zvekudyira kukitchen uko. Saka ngatisunungukei kuvasapota, tinotenga zviri kutengeswa ikoko zvichingotiitira zvakanaka. Amen. Ndaudzwawo zvakare kuti kumadzimai vari kutiyeuchidza kuti t-shirts anga achinzi akapera avapo. They are now available. Vanomada ngationei Sister NS zvichitiitira zvakanaka kuinformation desk uko, kana kuti pakati pesvondo. Now zviziviso zvinotevera zviri maringe nemaactivities edu echechi. Mangwana hatisi kutsanya. Regai ndidzokorore zvakare kuti mangwana tiri kungonamata tiri kudzimba tichifara nemhuri dzedu. Tozobreka tozobreka hanti mazvona. Ora titobreka kusatsanya kwedu. Tiri kumba. Zvandiri kutaura zvinoitwa nevarairidzi chete. So we have no fasting tomorrow, but we are praying while we are at home. We are still encouraged kuti tirambe tichingodeedza vanhu kuti vauye kuEnglish service yedu yema Saturdays. We usually send out or panoiswa maposta pamagroup pedu. Social media vari kutotikurudzira kuti kana maposta iwayo asvika, tiri kukurudzirwa kumashare on our Facebook platforms edu kana Facebook page yedu. We share them kuti zvingotiitira zvakanaka. Regai ningotiwo ndiri kuziviswa kuti musi wa11 June manheru kune couples evening inenge ichiitirwa pano pachechi. Baba Mulambo vanotungamirira couples. Sorry, musi wa10 is a Friday manheru. Sorry, 11 ini ndine zvangu zva11 because ndakapromisa vanhu kuti vanoda kuita zvemafitness vachigadzirira zuva iri uyai, ndosaka ndadaidzira ya11. But musi wa10 Friday evening tine couples meeting pano, kureva kuti hatina the online usual couples meeting yatinoita. Uyai tisangane pano musi wa10 Friday manheru. Pane vari kuda kupa chiziviso chiri maringe nezuva remusi wa11. Ndiani baba? Ndimi. Uyai mutipe. Pane vari kuda kupa chiziviso chiri maringe nezuva ra11. Ngatingombererai maoko baba Magonda vachiuya. Hallelujah. Musi wa11 June inenge iri Saturday yachakunopinda iyi. Amen. Church board yakatirongera zvakanaka sekereke
Ngatimbomberai maoko musati manzwa. Church board yakachirongera zvakanaka musi wa11. Hanzi uyai nemhuri dzenyu, baba, mai nevana. Tombonotamba tese. Amen. Vamwe nekuda kwemabasa hatimbowani nguva yekutamba nevana. Kumbomhanyawo navo muchidzingirirana muchifara. Amen. But musi wa11 tagadzirirwa zvakanaka. There is a very big ground patichanosangana pakasungunuka. Riri muno muFlorida padhuze nepano zvakanyanya panonzi paTrizona Park. Saka tichatumira pin yacho kune vane dzimotikari kuti mukwanise kusvika kumusina kurasika. Vanenge vasina mota tichakugadzirai transport pano pachechi. Amen. Saka hapana reason yekuti handigoni kunosvikako. Kana uchimbogona kuuya pano unogona zvokungoenda kupi Sports Family Day musi wa11. Saka tingoveneka idea yekuti vasina dzimotikari vanozoda kutakurwa makawanda sei, chingotirakidzai nekusumudza maoko tigone kuronga transport yacho. Thank you so much. Church is so blessed. I think taane ka idea. But munhu wese anenge asina transport anoya pano pa church exactly 11 o'clock. Tinoita kusimuka. Saka ndo mamirira zvakaita pa ma refreshments. Mushandisi mari yenyu munopiwa. Amen. Sa ma refreshments anenge aripo anogona kuita cater for the whole church. Ma sports anenge aripo panenge paine bhora, soccer, netball, volleyball, athletics. Kune vamwewo vane zvavanofarira. We are very flexible to aid. Saka hakuna achashaiwa chake ipapo. Tichifara nevana vedu nemhuri dzedu muzita raJesu. Amen. Hallelujah. Ewo mukana tinobatirana pamwe chete nezvataurwa izvi. Regai ndiendere mberi ndichingoti chechi yedu yakavhurika for prayers kuprayer room uko. Tinovhura inenge open from 6 a.m. to 6 p.m. Each and every day you are free to come and pray uriko. So ndorineri mufundisi vanenge vasiripo pa church on Tuesday sezvavanosiita masvondo ose. So tichazokupai again obviously from next week tinenge takuzokupai kana vari pano tinokuudzai, but this particular week vanenge vasiri pano kureva kuti hatisi kuisa maappointments ekusangana nawo musi weTuesday uye hatikwanise kuuya pano tichitarisira kuvaona vanenge vasipo Tuesday inoi. Ndiri kukumbirisawo maashers ese kuti azondionawo soon after service. Tinosangana mukaboardroom kari pasere apo zvichingotiitira zvakanaka. Taziviswawo kuti kune youth weekend musi wa19 June. Uye Friday yacho, baba ndibatsirei, Friday yacho pane all night night yema youth pano. Utungamiriri wenyu, I am sure they've already communicated. Then ndanga ndakatisondora akapera kune Teens Day the week after. Teens Day has been shifted to the 15th of July. Kuti zvingotiitira zvakanaka nai. Regai ndingotiwo ve-evangelism vane chiziviso chavo. Hanzi vakanyoresa kuti vanoda kujoina evangelism ngavaonewo baba namai Mashava chechi ichingopera zvotiitira zvakanaka. Regai tingoti vaenzi vese vari muno muchasimudzwa zvenyu nevari kucheya, but regai ndingoti from my side vaenzi vese, if you are a visitor in the house, can you kindly see me at apo pakanzi connecting lounge apo. You see me at those particular sofas where those gentlemen are sitting. Mondoonawo ipapo pakagara maasha ida apo
tosangana ipapo tongoita 1 or 2 minutes, then we go home. We have a lost and found place pano pa church. Kana paine chinhu chasiwa pano kana kuti chaunenge wakarasa wakasununguka kuona Sister Ernest. Pane pandaimbofunga nezvazvo ndichinyora chiziviso ichochi ndikati dai paine vanomborasawo kana mari. Tombodai tombonziwo kune lost and found yemari. Hallelujah. Aiwa kungofungawo. Right. So myself group leaders ese ndaudzwa nababa Masuka kuti ndikutaurirei kuti myself group leaders ese ngatigadzirirei next Sunday soon after service we have a session here 1 hour. Tichingobatsirana pane zvatiri kuda kuronga zvemusha. Myself group leaders ese mogadzira madhayari yenyu for next Sunday. Let's meet soon after service. Then regai ningoto from the office ya secretary regai tingozivisana kuti mapakiro edu atinoita mota dzedu pa church, parking iri pamberi pe church up, it's reserved for leadership ye church. Tanga tisati tazvitaura but tine zvatiri kugadziridza zvema signboards nezvimwe zvakadaro kuti zvingotiitira zvakanaka. So iri reserved ku church board, ku ladies board, ku men's board nema functional heads of departments ikoko, but we can always park anywhere else. Kuti ne parking iriko yatinogona kupinda nemota dzedu mukati tosununguka uye panze tinenge tine vanochengetedza mota dzedu. Regai ningotiwo baba mutwasekwa vari kuda kuonawo vagari veRudepoort North kubva muna 1st Avenue kusvika muna 8th Avenue. Hanzi muri kukumbiriswa kuti musare muintercession room apo soon after service. Mwari vachingotiitira zvakanaka. Regai ndingoti inini zvangu zviziviso zvaperera pano. Mwari vakuitirei zvakanaka. Regai ndidzosere nguva kune vandipa muzita raJesu. Amen. Regai tivaomberere maoko vachigara pasi. I think neyangu nguva yakusvika painonopera, asi sandabva pano regai ndingogamuchira mapoka mairi ari so important. Rekutanga, tine vaenzi here vatanga kusvika panapa muzuva ranhasi. Tikugamuchirei the Rebroadecast way izere nerudo, izere nefuture. Kana paine vaenzi varipo mungatirachidzewo nekusimudza maoko. Toda kutenda Mwari tine vaenzi vakawanda. Simukai henyu tione vaenzi varipo. Simukai pamakamira ipapo, kereke ikuonei. Regai muite take a step further, mufambe netsoka dzenyu muye kuno kumberi. Tinyatsokuziva zvakanaka muzita raJesu. Amen. Welcome, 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 welcome. Hallelujah. Kuvaenzi vedu tinoda kuti tizivane, tive neukama, tigone kubatsirana sezvinokurudzirwa neshoko raMwari muzita raJesu. Amen. Saka tichangoita kuti tizivane nechechi. Asi ndichataura zvangu on your behalf nechikonzero chemamiriro akati akunze mazuva ano kuti tirambe tichinjana mamaiki tichiisa manhikikiri. Saka musave zvenyu offended by that. Ini ndiri kuno kumberi ndinoitwawo baba Magunda. Mai mushawaona mai manje handisi jaya. Ndine mhuri yangu. Hallelujah. Ndiri murume womukadzi mumwe chete ane vana vake 5 vari kukura zvakanaka. Amen. Ndinopindawo AFM yepano paRoadeport Shona Speaking Assembly pasi papa vana mai Jiriji vagera pa. Saka motiudza ashanya here, mauya zvachose here.
asi mukati mauya zvachose tinganyanya kufara. Amen. Welcome, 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 welcome. Hallelujah. Tina mai kamachetera vanogara paserapo anzinonzi a stone's throw from here. Complex yavanogara ukapotsera dombo rinowira ipapo. Ndio pavanogara nemhuri yavo nemurume wavo nevana vavo. Hanzi panangopinda muno mundatoya zvachose ini handichadzokeri. Tivafarire muzita raJesu. Haleluya. Aita zvakanaka. Welcome, welcome. Aita zvakanaka. Welcome, welcome. Welcome, welcome. Welcome, welcome. Welcome, welcome. Haleluya. Tina baba na mai mwamuka. Ivo vanogara kuRustenburg. But for the meantime vari kugara kuRandfontein. Ndikuvari kunamata vari asi vati nhasi regai kuti munotorawo zodzo yepano muzita raJesu. Haleluya. Tina sister Mavis Mawarire. Hanzi vanga vachienda kuMethodist all these years. Asi moyo wavo vati vakuya kuzopindira pano kubva nhasi zvichienda kumberi muzita raJesu. Haleluya. Tina sister Mercy Zulu vari kuti ivo vanga vagara vachipindira pano saka pavauya vaona chechi yachinji but vati vacharamba vachipinda nesu. She's gonna continue worship with us. Amen. Hallelujah, hallelujah. Chimbomberai futi maoko. Tina baba chikuni panapa hanzi nemhuri yavo nhasi yambenge yashanya zvayo. Vanogara muFlorida but vava mutendi wepano kubva nhasi muzita raJesu. Hallelujah. Tina mukoma Ashman Zerere hanzi ndinogara kuBramfisher. Ndandauya ndichiterega uya ndiye kuzomboona kuti panomboitikei pano but handichadzoka zvachose. Amen. Hanzi tina baba Ncuwe pano. Hanzi ndandisati ndakunamata asi pandapinda muno ndanakidzwa saka ndatouya zvachose. Haleluya. Haleluya. Tina mai Mwando. Hanzi ndaimboona madangu tiri kumasviko kwandaigara. Iye zvinezvi ndakarelocate ndakugara muno muRoadport. Ndatova mutendi wepano
muzita rajesu. Haleluya. Tinamukoma Prosper panapa. Is a brother kuna papa Mangoro. Vanogara kuPretoria. Saka vambozibvisira nhasi muzita raJesu. Ngativafarirei muzita raJesu. Haleluya. Ndakatiomberere mavisitors edu achinogara pasi. Rambai muchivaomberera kuti varambe vaine confidence, vanzwe kudiwa muzita raJesu. Haleluya. Saka mavisitors edu hanzi vanopera service, munoenda pa inonzi connection point apo kuna baba Nyabadza. Chingowevhaira kwa baba vakuonei, tozotora madetails enyu chigoramba tichizivana nekuitira zvakanaka muzita raJesu. Amen. Paya panamboti maboka mairi, rimwe boka racho ndiyo mhuri yangu. Nai ini ndiretwa baba Magunda, handisi jaya, handigari ndiri ndega, handifambi ndoga, ndine kwandakakomitawo. Amen. Saka mai Magunda varipo, simukai zvenyu vakuonei. Haleluya. Tiri varume vashoma vanogona kugutsikana kuti ndiri right. Amen. Pavanga vari kuZimbabwe hana aimboroyi, unongoti amai vari kumba nevana. Vakagara kuZimbabwe for a very long time, and I was so relaxed and comfortable, and I knew very well that I've got a mother, I've got a wife at home. Amen. Saka ndinokufarirai mai Magunda, ndinokudai. Mwari ngaakuitirei zvakanaka nezvamuri. Kana pane zvimwe zvichazouyazve tinongoti Mwari ngavakudzwe. Ndine vana vanguwo vakati one day vanamboti 5. First born anonzi Noel, second born Shalom, third born Patience, and then my twins Kisha na Kayla. Regai kugamuchirei mhuri yekwamagunda muzita raJesu. Haleluya. Regai tisvike patinodya mabhonzo emweya, patinoitirwa zvakanaka. Amen. Vamwe vakaita svondo rese vachinamata kuti Mwari, pandinongononzwa shoko renyu ndiitirewo zvakanaka. Vamwe vanga vane zvinovaremera vachiti Mwari, pandinongosvika muimba yenyu ndinoda kuitirwa zvakanaka. Vamwe vanga vachirwara vakati augoku chechi richirwara kudai, ngoda kuzogara kumba ndapora. Munhu waMwari mune basa, kereke takamirira. Uyai mutore nguva yenyu tiitirwe zvakanaka muzita raJesu. Haleluya. Haleluya. Muzita raJesu. Haleluya. Tenda Mwari vatipa mukana wekuya kuzonamata nekusangana nawo zvakare. Tigamuchire baba Magunda vanga vachicheya zvakanaka, tivaomberere maoko muzita raJesu. Tigogamuchirawo zvakare zvakasarudzika vanga vachitipa zviziviso nepraise team pamwe chete moyo vanga vachilida intercession mangwanani ano muzita raJesu. Haleluya. Takachamira idu. Regai ndizivise kereke kuti baba namai Magwenzi avapo pakati pedu. Baba mai vababa Magwenzi vakanova nashe, saka vakanoenda kuZimbabwe pamwe chete nababa namai Nyamunga. Baba vamai Nyamunga vakanova nashe zvakare, saka baba namai Nyamunga vari munzira kutaura kuno kuenda kurufu. Patinovaona ngativabateivo maoko. Pamwe pacho zvakangokodzera, zvakangonaka kubatirana nevamwe. Bvisaivo chema, haizi mari yakawanda, but pamwe pacho hauropafadzwi nezvakawanda, unoropafadzwa neobedience. Amen and amen. Ndakambobvunzwa mubvunzo rimwe zuva nechurch board. Tati mumwe hama yashaikirwa nehama yayo, tikanzi mufundisi munhu munomuziva here uyo? Ndikati handimuzivi. Mai mufundisi akati havamuzivi. Cell leader akati haamuzivi, haana department raanga ainaro.
Atakati ngatichibatanidzei mari timupe. Umwe anga ari kubhodhi akabvunza akati munoda kumupa yani? Mari yamunoda kumupa ndeyani? Varume muda kubatanidza mari muchimupa yani? Haanawo here kwaaiswera kwaaiendesa mari yake kwaanozikanwa kwaangabatsirwa kuchema. Zvakanyanyisa kukosha kubatirana nevamwe. Even just a phone call, ndakanzwa kuti baba vakanova nashe, makafamba zvakanaka here mudikani? Rega kuita comrade chakanyuka unoti handina basa nevanhu. Simba rekuropafadzwa rinobuda muvanhu. It's nice to be cooperate nevamwe. Hakuna munhu anopasa exam asina kunyora test. Pamwe pacho chiri kutitadzisa kuropafadzwa naMwari ilevel yezvinhu zvatinoita. Kana usina chaunoita zvinorema kuropafadzwa. Mwari vane tsika yekubvunza kuti unei muruoko rwako kana vakukuropafadza. Vanotangira pazvidiki diki zvauinazvo. Unofanira kunge uinawo chimwe chinhu chaunogona kuita. I was asking myself in prayer, ndakatarisa bank account yangu makusena nhasi, ndavhura mabank accounts angu ese, yekuStandard Bank, yekuNedbank, yekuFNB nebusiness. Then vandadzitora mascreenshot, vandatanga kunamata. Ndazopedza kunamata ndati nhai Mwari, ko vamwe muri kuvanyimirei? Vamwe vanhu muri kuvanyimirei mari? Ndanzwa hana yangu chirova chinzira Mwari, havana chavanoda kuita. Hapana mwana anorwadza kurarama pamba kuti hadi kutsvaira, hadi kumuka, hadi anongoda kurara chete, haaropafadziki. Muri kunzanderera? Pamwe pacho wanawo chimwe chinhu chaunonzwa hana ichirova kuti unofanira kuita. Muri kunzanderera? Kungonzwawo kuti I need to do something. Ndiri kuzviziva makachamira henyu. Kungonzwawo kuti I want to do something, just a habit of doing something. Unoziva kuti pamwe pacho iyo zvezvi pandatongotaka kuti ngatibatei maoko wanzwa mweya, pandazoti ngatibvise mari wabva wabuda mweya. Ene mari yechema i20 rand. Pane pamwe pandinomboyatsofunga kuti but do people kana mukauya kuchechi mosiya here pfungwa padhoa? Pamunouya kunoku mombodzisiya palive? Because mari yacho pamwe pacho 20 rand, even ukapa mwana wako chaiye kuti enda nayo kuchikoro musi weFriday, anoramba, anokuzwa kuti mama, it does not buy a baker. Mwana wako chaiye. But kuchechi tinopedza nguva tichikumbirana 20 rand. Pamwe pacho nombofunga kuti we belittle ourselves. Muri kuzanetsera tiri palive izvozvi tichinzikwa nenyika yese tichikurudzirana ma20 rand. Pamwe pacho certain things must just happen zvisina kugombedzerana. Muri kunzwa zvandikwenzanangura? It's money yekungoti kanzi 20 rand hana yako yombo. It's not about not having, it's just about submission. Kamwe yake kungonzwa kuti handidi kuzviita. Ndaimbozvibvunza ndikati but why sometimes vanhu vakabatwa nemweya westubbornness? Zvimwe zvinhu zvinotiremera. Even kuenda kuchechi chaiko, munhu anongofuma akarara, hana an obligation, kangorara. Do you know what makes people work? Vanhu vazhinji vanoshanda under compulsion. Kuti ukasaenda kubasa unodzingwa, kana kuti zuva racho rari bhadharo. Ndokunoenda munhu wese achimhanya iko kwaanonoti. Asi hakuna kuropafadzwa manje. Kutori nemari iri pegged to 250 per day, haichinji. Asi koko kunomanikidzwa vanhu. Kuno kuna yakareruka kunoku yekuti kana varopafadzwa haigumi kuuya, hakumanikidzwi munhu. Muri kunzanderera? Saka kuti pamwe pacho panomanikidzirwa pane limitation, pasingamanikidzirwi hapana limitation. Ene employer haana munhu anomuudza nguva dzekumuka, asi ndiye ane mari yakawanda. Iwewe unoudzwa nguva dzekutanga nedzekupedza ndiwe usina. Makambozviona here izvozvo? Mamaneja makuru pabasa haudzwi nguva yekupinda muofisi, anouya ega paanodira. Iwewe unotambira 2 rand ndio unoti ukanonoka unokweshwa, zvekukweshwa zviya.
Muri kuzanezera kureva kuti pasina benefit panomanikidzirwa, pane benefit hapamanikidzirwi munhu. Even kunamata hakuna anokumutsai kuti yakwana nguva, munonamata mega, asi ndo panoraramika ipapo. Pekumanikidzirwa apa pane malimitation. Chimbonombererawo maoko kana ndataura zvakanaka. Ukaona pese panonyanya mitemo hapana mari, pacho panobhadhara chaipo hapamanikidzirwi munhu. Why? Level yacho inenge iri pamusoro, beyond compulsion. Ndaitomboibvunza umwe munhu ndikati nhai wedu dai wainyatsoziva kuti kunamata kunobhadhara sei, wainamata. Kunamata kune nyasha dzako. Ukanamata Mwari zvinhu zvinovhurika. Ukatsvaga nyasha zvinhu zvinodi zvinovhurika. Asi ndakaona kuti ndo panoremera vanhu vakawanda. Munhu angatogare paWhatsApp manheru kuma2 than kuti Mwari maita henyu. Those two words dzakaoma. Amen and amen. Chimboti Mwari ndibatsirewo kuita zvinhu zvinobhadhara zvisingamanikidzirwi. Andirya Mwari ngavatiitire zvakanaka, tigare zvedu pasi zvishoma, Mwari vachitigonesa. We finally managed to do the transaction of the church. Vana baba vakabhadhara 1 million yesterday towards the deposit. So tamirira ma processes a registration that may take up to 6 weeks. Saka the 1 million yakaenda nezuro. Mari yenyu yamakatipa takaendesa, tasarirwa neyamakachengetera yaya, uyai nayo. Asi yamakatipa takaendesa. We paid 1 million yesterday. We still encouraging vanhu kuti vapedzise mapledges avo, ende kana uchida kuita an arrangement of how to settle them, you just make an arrangement with Wamtu Asekwa or Sister Enes or even me, is still fine. Kana kuisa kwa account ye church, then you write building fund. Zvichitiitira zvakadini zvakanaka. I was encouraged ndichiona ma single ladies vachitorwa ma photos vachifara. It was so nice for me, and one of the ladies ladies department confronted me. Akati mimi munoendesa ma singles kuti vaende ku game drive, isusu munotinamatisa. And vari mufundisi muchateera here kumasingle mothers. Ndikati handisi kuteera. Zvikanzi havasi kunamata. Ndikati aiwa no vakanofara. Zvikanzi saka isusu ndisu vamunonamatisa, every outing itori nemunamato. Ise arapei hatinawo here patinokodzera kumbonoonawo mhuka. Izvo ndadzosera kuladies board vari kuzvinzwira. Indangoitawo messenger. Saka mufundisi ndikati aiwa ava vakanodya kufara nekufurwa nemhepo, havana kuenda kuprayer camp. Zvikanzi ko madzimai pese patinoenda tinenge takatsanya, hatikodzeriwo here kumbonotamba. Ndakafunga kuti pamwana baba vari kutobvunzawo mubvunzo wakafanana neiwoyo, kuti zveshuwa pese patiri kurongedza mabhegi patori nekanguva kekumbonzwa nzara, ko kumbonofarawo. Ndofunga utungamiriri uri kuzvinzwa kuti vanhu vari kuda, vana mama vanoti zvakanaka timbozoendawo as ladies kungonofarawo pasina munamato. Ndaona kuti even pandapanze hakuna fasting musi weMonday, vanhu vafara zvakanyanya. Mwari verugare vachikudzwa. Couples night yedu yakamira so, inotanga na6 ichipera na11. Kune mwe munhu ari kuti mufundisi handizowani transport, tinomboshandisa dziripo motikari. Vanokwanisa kuuber vanouber, vasingakwanisi tinoshandisa dziripo kuti munhu wese adzokere kumba. Hakuna anozopedzisa manheru aripo kubva nguva dza11 kusvika kuti dza12 dzatinopedza kusvika nguva dzema6 makuseni. Hakuna achanzi apinda henyu umo muzorore kumumirire kuchena. Aiwa, munhu wese anodzokera kumba. Imi kwanisai kuuya, kunenge kuine marefreshments. Tichaita make sure kuti the room will be warm, my heaters and everything, it will be very comfortable. Ngatiuyei takawanda. Ko vasingapindi pano, anyone who is a couple, they are also invited. You can bring them.
Mwari vachitiitira zvakanaka, hakuna fee, hakuna mari iri kubhadharwa, ndizvo baba namai munamo, hakuna mari iri kudhiraivwa iri kubhadharwa. Tea will be saved and refreshments will be saved. Handitika Mwari verugare vachitiitira zvakadini, zvakanaka. Ndanga ndichitofunga ipapa kuti asi masingo kwakaenda mashoma, vamwe vakasara. Do you know, pane chinhu wani chandiri kunzwa mumwoyo mangu kuti people must feel encouraged. Participate where others participate. Do not sideline yourself. Vazhinji vedu dai taidzokera kuchikoro tainopasa maths izvezvi. Kupasa, it's not a matter of intelligence, it's joining the right group. Can I repeat this? Passing and success, sometimes it's not a matter of intelligence, it's a matter of associating with the right people, joining the right group. And I'm one of those people, and quite a number of tertiary qualifications, but not that very reading person. I trust in asking people who know. I know very well I do not know everything, so I trust those who know to do it for me. Even makatarisa chechi inoi nekuzara kwayaita nepatasvika, pane zvinogonekwa namufundisi Jiriji, pane zvavasingagoni zvatakakwanisa kuidentifya vanhu vanozvigona. Andidika kuti vatiitire ende vanozviita with exception. Asi iwewe ukatadza, pamwe pacho vamwe venyu muri kunamata zvakanyanya pamusiri kuda kunamata, you just need to identify a person who knows it and it's done for you. Muri kunzandedzana, pamwe pacho pamuri kutora nguva yakareba muchinamata, you just need to turn to your right, you need to turn to your left, or even asking the pastor, I'm looking for this. Can I tell you kuti muna February takashaya mavana kana madzimai akapasa chirungu nemetsi pa O level kuti tivaendese ku teachers college. Nzvimbo dziripo kwakutoshaya munhu wacho anogona kuenda ku college. Why? Vanhu vakagara kumba nema problems avo, vanhu vakagara kumba nenyaya dzavo. We had an offer about 4 students, fundisi ndipei, but takagara pasi namafundisi tikashaya. We still even, I asked it one time ndichiri ku the other venue, ndikati vanhu vada kuenda kuHarare Poly, talk to us. Kana uine mari yako uchida nzvimbo, even if you want to go to university ku Zimbabwe, uine mari yako, even wakapa mari dzavo ako asina kumira zvakanaka. We have professors in the house, we have influential people in the house. People are keeping their information avadinayo, but remember kuti kana uine 2 points, whether dzazikanwa kana hadzina kuzikanwa hadziwedzeri. Ndodzitoripo 2 idzodzo. Kana kuti unogara mukumba mako hamuna mubhedha, kana warara pasi hazvichinji. Hobo ndataura nomwe mwana ane 7 O levels minus only mates anoshanda mumba. Is there any reason? Come, let us help you. Akanyarara hadi kutaura nevanhu, handinyengereri vanhu, handinetsi vanhu. Dai vaida kusanetsa vanhu, Mwari vakakuita gudo uchigara kumakomo, kana vakaitwa munhu unoshanda nevanhu nekuti uri munhu. Dai wanga usingafani kunetsa vanhu, vakaitwa chimwe chipuka chiri kusango. The fact yekuti Mwari vakakuita munhu, vaitoda kuti ushande nevanhu. Ina handinetsi vanhu, uda unetsani? So many people have got challenges. Vamwe vanhu vakanyora pa list kuti I want to buy a house. Tsvaga akamboitenga akutsanangurire kuti what is the process. Izvi kune vanhu vana comrade chakanyuka vakazara. Dzimwe dzaitaura ndigoni kuchata handina mari. Ambokuudza kuti pamuchato panodiwa mari ndiani?
gara nevanhu pasi. Kune vanhu vari kutoswinyiwa kutoda kubatsira, but iwewe haudi kubatsirwa, unenge uri wega. Do you know kuti poverty is not something that will go natural? It's something that goes away when you do something. Umwe hamfundisa kwamba kwangu tinozorara usiku hwese tichinamata. Ati kana tauya kumba toda kunzwa kuti muri kudyei, muri kugara kupi, zviri kufamba sei, kunamata tonamatira panapa. Nzi nomwe munhu ndikaenda kwamufundisi ne ndichitaurei, ko pari kuya boyfriend yako muri kutaurei, ko paWhatsApp uri kutaurei. Ndauroti vamwe vanhu so vanongotya zvinhu. Do you know kuti between you and your success or between you and your transformation it's fear? Wagara ipapo so what zviri pane dzimwe dzakati ninge hakwazisiki, enda kumba kwake unodadirwa uriko. Unobvei ukadadirwa? Tese takasvika patiri nekudadirwa. Bhaibheri rinototaura zvakanaka, roti kune mumwe murume aisada vanhu kana kutya Mwari, asi kune mumwe mukadzi akaramba achimunega every day kusvika ati kuti ndiwane rugare, regai ndimiitire zvaanoda. Jesu achisvika kune rimwe guta, kune mukadzi akauya akati ndasiya mwana wangu achirwara. Jesu akati ndiri busy, handipe chikafu chevana kumbwa. Mukadzi iye akapindura akati nembwa dzinodya mafufu adonha patafura yamutenzi wayo. Jesu akasvika akati I've not seen such faith in Israel, go it is done. Akasvika mwana apora. Zvino iwe unoda kuremekedzwa usina chinhu, dadirwa usimuke. Uda kudadirwa, uda kuzoremekedzwa kuti waitei, enda ikoko unopiwa treatment inoenderana newe uchisimuka. Zvindichitaura kudai so tsano vane nharo. Even bandiri kuti weya kucouples unopinda mota dziripo, ina handidi zvemota dzevanhu. Kana usina saka unoita sei? Handiti hauna here, tikuda kunyepa here? Pari zvino hausati wane mota, haisi secret, takuona uchipindapo. Ngatishandise dziripo pamwaka upi unouyu. Handidi zvekunetsa vanhu. Asi akambunza statement iyo ndofunga muningi navasatani chaivo. Iyo unoda kunetsani? Kana usinganetsi vanhu unoda kunetsani? Inini zvinondinetsa kuti munhu ati handinetsi vanhu, saka unomboshanda nani? Iyo zvindichitaura kudai so kuna mumwe munoti hanzi handida hangu zvekunetsana nevanhu, ina hangu unoda kunetsa. Do you know kuti even Mwari vachita mamiracles vashoma vana Elijah vakafidwa nemakunguo, pamwe pese Mwari aitita munana achishandisa vanhu. The easiest way of a miracle yaMwari kutoshandiswa kwoumwe munhu. Takamboti umwe musi tichita men's fellowship, dzimwe dzasimuka dzakupa profiles, ini ndinoita zvakati nezvakati nezvakati, dzichinyepa kungoda kukudzwa pakati pevamwe. Dzimwe dzikazosimukawo dzikati ini vana baba ndigera hangu kumba, anenge awanawo pekundiisa, ndiisei kumba kuri kunetsa kuswera namai. Zuva risati ranyura akanzi uya kunoende kubasa. Idzi dziya dzada kuzvikudza dzakadzokera mukuzvikudza, ini ndichiziva kuti muchinda uyo ari kushurwa nenhamo zvaataura izvo, kunyepa. Iwe, you don't make levels. Malevels anoonekwa. Haudi kuudza vanhu kuti une mari, tinozviona kuti waanayo. Kana isipo haupretendi. Kuda kunyepera kufamba kunge uri right usiri right, taura chokwadi ubatsirike. Do you know kuti kune dzimwe dzatobva dzisina kudya so dzichadzokera futi dzichinorara nenzara nenyaya yekutya kusheya? Vanhu vanozoti kudii? Iwe news dzakafamba so, ukaita mistake mupenyu nhasi, zvikataurwa nhasi, hadzisisiri news and hapana achada kuzvinzwa, dzinongonakidza vanhu zvisati zvambotaurwa kawanda. Saka I'm encouraging you, vana baba nana mai, vakomana nevasikana, come forth. If there's something not okay, come forth, let's say it. Let's discuss it. Vada kuvedzera chikolo, let's talk. Vada kutora license, let us know. Vada kuchata, let us know. Vari kurara nenzara, taurai. Nevane yakawandisawo futi, taurai. Kwete
kudya mega. Aiwa, ngatidye tese. Kana irimo muakaundi yakawandisa iti mufundisi irimo uyai tidye. Zvakatinakira izvozvo. Vana vada pane vanati vane yakawandisa apa vanhu vese vabva vati zii. Unoti ndozongotaura yashoma ko kana yawandisa ngatidyeka. Praise team. Uyai timboimba zvishoma. Mwari vachitiitira zvakanaka. Ndoda kuti patiri kuimba one song tigosvika panguva yekunamata. Ndoda kumboti kuti Mwari, let the word of today have something that it does in my life. Ranaka, ranaka, rajesura, kandishamba, iye waka, didzidzisa, kurindano, kuteura. Ranaka, ranaka, rajesura, kandishambam. Rakanaka irozua randakate dakunase moyo wangu para zwako udza vanhu vose ranaka
Jesu mangwana nano Tinokuremekeza iye mugere pachigaro Jehova weNazareta makatiponesa kurinda nokuteura kwazvinorema mangwana nano nezita raJesu tinokutendai mweya mutsvene nokuti makanaka tinokuremekedzai mweya mutsvene nokuti nyasha dzenyu dzakadziringana mangwanani ega mweya mutsvene chitaurei kuupenyu hwedu sezvatauye tinotenda tidzokere takadaro taurei kuupenyu hwedu mangwanani ano muchinda werugare taurai sezvamunoda kuupenyu hwedu Mwari vamwe vauye vakaremberwa vamwe vanorwadziwa Jehova imi makatidzidzisa kurinda nokuteura tinotenda irori zuva ratakatenda kwamuri mweya mutsvene tionerei nyasha tinokuremekedzai mangwanani ano chiitai zvamunoda kuupenyu hwedu zvanamatira nyasha mangwanani ano nekudzokera upenyu hwedu washandurwa muzita raJesu weNazareta tinokuongai mangwanani ano haleluya aiwandiumbo timu yam pane zvandiri kuda kuti titange kunzwa mangwanani ano. I want the presence of God to reign. I want him to minister to us. He has a way of doing it. Vane nzira dzavanoita vakashanya. I want the presence of the Lord to continue in our midst. Pane simba randiri kuda kuti rinzikwe mangwanani ano muservice ino. I know we can get there. I know. Vangani venyu vari kutenda kuti mangwanani ano pane zvinoitwa naShe. Timboti moyo wangu unoda. Kwete ndinotarisira, ndakatotarisira kutsangana nemi mangwanani ano. You cannot go home zvinhu zvakadai. Pane mumwe munhu kana wasiya zvakanaka imbopfekwa nesimba kungonzwa kuti his presence is reigning. Oya mandara bakauzwa mweya waShe ngaambopfeka vanhu mangwanani ano simba ramweya mutsvene poanoti ndoda kukuzivai kwete kukuzivai chete asi kukuzivai nesimba kureva kuti kune simba rinopfeka vanhu kana oya mandara bakauzwa pane zvandiri kuda kuti tikereke inzwe mangwanani ano simba ramweya mutsvene ngarimbopfeka vanhu. Kune hondo tapinda musekend half yegore sevhisi yedu yekutanga tichitanga second half yegore tine simba ratinoda kuti rikupfeke pa6 months Jehovha vakatichengeta kune dzimwe futi 6 months Jehovha ngavakupfeke zvivanda ngazvinzwe moto miko dzevanhu ngadzinzwe moto maagreements ekupara nerufu ruri kumberi ngarunzwe kuti waakuuya nezvakamirira upenyu ngazvinzwe kuti kune hondo yaakuuya. Mwari ngavakupfeke mangwanani ano pfekerwa dzimwe 6 months dzasara. Mwari ngaakushandise zvinoshamisa vana ngavachengetwe kumabasa ngatisumuke upenyu ngaushanduke. Tinoda simba ramweya mutsvene mangwanani ano pataakutanga gore kechipiri taakunoripeta mweya ngaakupfeke simba ngarikupfeke tarisira Jehovha vafambe newe vakatichengeta 6 months ngavatichengete dzasara nezita raJesu. Kune zvirwere zvakamirira ngazvinzwe simba kune mhiko dzevanhu ngadzinzwe simba kune zvakarongwa kumberi isu vana vaMwari taakuenda ikoko. Kune mumwe munhu andinoda kuti anzwe kuti zvakakumirira kumberi ngazvisangane nesimba raMwari. Vakaronga miteyo yavo nenyaya dzavo ngavasangane nesimba raMwari. Pane zvandiri kunzwa mangwanani ano kune vakanzi havadariki taakuyambuka navo, kune vakanzi hazviiti taakuita zviite. Mweya waShe ngaatigonere pakanzi haudariki ngatipadarikei pane zvakakumirira kumberi. 6 months dzakapera zvakanaka.
hauna kufa. Dzasara ngadzipere futi zvakanaka. Jehovha ngavakuitire zvakanaka. Chimbotsvaga simba rekufamba. VaIsraeri vanoti mukasaenda nesu hatiendi tiri tega. 6 months dzasara hatifambe tega. Dzasara idzodzo tinoenda nesimba raMwari. Oya mandara vakaoshuma. Toda kumbosvika patinoimba titendere mweya kufamba. Jehovha ngaakugonere mangwanani ano. Umwe neumwe ngaapiwe simba rinoenderana nemachallenges ari pamberi pake. Umwe neumwe ngaapiwe nyasha dzinoenderana nezviri pamberi pake iye nemhuri yake kuti zvitiitire zvakanaka. Toda kuimbirwa ndinotarisira kusangana nemi Mwari. Tendera mweya mutsvene kusangana newe mangwanani ano. Let the Holy Spirit fill the house. Simba ramweya mutsvene ngarizadze imba ino. Tisvike patinosvitswa naMwari mangwanani ano. Muzita raJesu. Be
anohandura masituations, anoponesa vanorwara, anorapa mweya dzakwanika, anorapa nezita raJesu. Anotarisira sangana Yesu Mwari. Toshumira We worship your God. We exalt your God. Hallelujah. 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 Chibomberera Jesu mawoko muzita la Jesu. May I ask the praise team to take their position. Tiverengerwe kubva kubook ya 2 Corinthians chapter number 3 verse 17. Tigoverengerwa zvakare kuna Luke chapter number 4 verse ya 18 na 19. Mwari verugare vachitiitira zvakanaka. Second Corinthians chapter 3 verse 17. Now the Lord is that Spirit, and where the Spirit of the Lord is, there is liberty. 2 Corinthians chapter 3 verse 17. Ishe ndimweya, zvino pano mweya washe pane sununguko. Tiverengerwe Luke 18. Luke 4 verse 18 and 19. The Spirit of the Lord is upon me, because he hath anointed me to preach the gospel to the poor. He hath sent me to heal the brokenhearted, to preach deliverance to the captives, and recovering of sight to the blind, to set at liberty them that are bruised. Luke chapter 4 verse 18 to 19. Mweya washe uri pamusoro pangu, nekuti wakandizodza kuti ndiparidzire varombo ivhangeri. Wakandituma kuti ndivazivise kutapwa, kusunungurwa kwavo nemapofu. Wakandituma kuti ndizivise vakatapwa, kusunungurwa kwavo nemapofu, kuti vaonezve, ndiregedze vakatsikirirwa, nokuvazivisa gore reshe rakanaka. Mwari varopafadze kuverengwa kweivhangeri
nevaverengi veivhangeri muzita rajesu, amen. Regai ndipe ruremekedzo rwangu rwakanyanya kutungamiriri wese wepanzvimbo ino muzita rajesu. Ndakutenda Mwari nechinhu chinonzi presence yaMwari. Tatanga the second half yegore on a Sunday on the 5th of this year, 5th of June, ndo yanga iri second half yedu yegore patiri kuitanga. Ndoda kutaura nechinhu chinonzi presence kana kuti uvepo hwaMwari nekusunungurwa kwedu. Mukatarisa, a powerful person cannot be imprisoned. You know, in the real life that we live in, kana guta rikanzi rashanyirwa na minister kana na president kana nemukuru achisvika muguta, even apfuura nemo haagoni kuona musina mvura akapfuura makadaro. Achitongoona guta kutongoti apinda muguta mukuru, chekutanga ndechekungoona kuti zvinhu zvakanaka here, zvisinei nekuti afambirei. Amen and amen. Ndati zvaafambira, even akauya kurufu munzvimbo iyoyo akaona road yakachereka, anodzokera kwaabva onovaudza kuti vakomana kwandakaenda hakuna kumira mushe. Akafarisa anotosiya otaura kuti vakomana ndichadzoka in 2 weeks time ndigadzirise zvinhu. Jesu aive netsika iyoyo achiuya panyika. Paanoenda pamuchato wepakana, akanga asinei nezvekutengwa kwechikafu chepakana. Akanga angouyawo pamuchato, ndo pakazonzi nevanhu, pano hapana waini. Mai vacho vakati, makanganwa here kuti ari pano, muudzei kuti pano papera waini. Ndo paari kuudzwa kuti waini yapera, zvikanzi isai mvura mumatende kana kuti mumagalons ndigoinamatira. Paanongoisirwa mvura, zvoreva kuti patiri kunamata kana patiri kuuya musecond half yegore, dzimwe nyaya dzatanga tichirovana nadzo nenyaya dzakamira muupenyu hwedu, dzimwe dzacho hadzisi kuda kuadreswa one by one. Dzimwe dzacho dziri kuda kuti titsvage presence yaMwari kana kuti tive neuvepo hwaMwari. Munoziva kuti pakasvika munhu ane simba izvezvizvi, ukabva kuno kuSouth Africa ukashanya kwamaiguru kana kwamainini, wongosvika uona kuti vapakurirwa muriwo usina mafuta. The logical thing kungonoti mari yemafuta haukumbirwi. Why? Panenge pasvika munhu ane influence pasituation ine need. Jesu achiburuka panyika, anototi ndauya kuzoparidza gore rakanaka rashe, kuti mapofu paaisvika aive netsika yekuita minana. Patiri kupinda musecond half yegore yatiri kuti gore rashe rakanaka, ngati increasei the dominance of the presence yaMwari kuti zvinhu zvedu zviite zvakanaka. Remember, Elisha akanga asina appointment nemukadzi muShunemi kusvika anzi rarai pano, kureva kuti pavakainvita presence yemunhu waMwari vakaattracta kuti maproblems aripo apere. Paanotobvunzwa anoti ndigere hangu zvakanaka nevanhu vangu, hapana problem. Gehazi kwakuti bati mudhara, tiri kudya tiri kurara, pana hapana mwana. Kureva kuti vamwe vanhu vari kutora nguva yakareba vachiadresa one problem by one problem. In the holistic approach to approach your problems is seeking God's presence. Zvimwe zvese zvinoita zvakanaka. Kuna munhu andiri kushumira naye, patakupinda musecond half yegore, ndinoziva kuti mune maresolutions atakanyora, mamwe takaabata, mamwe hatisati. Asati abatika, mamwe acho ada kungoadreswa nepresence yaMwari, kungonoincreasa the way God speaks to you. Nekuti when the Spirit of the Lord is there, there is liberty. Kureva kuti panongouya uvepo hwaMwari, remember, kana kumba kuchinetsa madzikirira, kumba kuchinetsa kupopotedzana, kumba kuchinetsa ma-arguments, kumba kuchinetsa when the Spirit of the Lord dominates,
it means there is liberty. Kureva kuti rugare runowanika kana presence yaMwari yavepo. Even vamwe vanhu vatiri kuti vari kutiroya, vamwe vanhu vatiri kuti havatibati zvakanaka, vamwe vanhu vatiri kuti havasi kutigamuchira, hakuna munhu anoresista munhu ane spirit yaMwari. Kana presence yaMwari yanyanyisa mauri, kana uvepo hwaMwari hwanyanyisa mauri, vanhu havagoni kukuresista. Even vasingakudi, pane imwe presence yekuti kana simba raMwari rikaita overshadow you, rikatanga kushanda mauri, zvinhu zvese zvinotanga kunaka. Kune munhu wandiri kutaura naye mangwanani ano, une masituations akamira, pane mumwe munhu ari kufanira kutanga kutika, pane paizomboimbwa songunzi, ndiri kudaidza Ishe pfura ine pano, o Ishe pfura ine pano. Kureva kuti pamwe pachoka tiri kuda that movement, visitation yekuti denga ngarimbovhizita pasituation yako, ngapamboita a divine visitation yekuti inongosvika, so kuti presence yaMwari yasvika. You know, vanhu vakawanda vari kutsvaga zvinhu, vari kunetswa nekutsvaga zvinhu, but mangwanani anondauya kuti patiri kutanga gore 2020, patiri kutanga second half yegore, our first Sunday yesecond half yegore, rufu chairwo runoremekedza presence yaMwari, maaccidents anoremekedza presence yaMwari, zvivanda zvinoremekedza presence yaMwari, varoyi vanoremekedza presence yaMwari, nhamo chaiyo inoremekedza presence yaMwari, macases anoremekedza presence yaMwari, uvepo hwaMwari. Unotoona Jesu pavaisvika, even when the situation vanosangana naRegion vachitozvifambiravo, wobva wanzwa Jesu vachitaura vachiti, unonzwa Region akudaidzira kuti mauya here kuzotiparadza mwanakomana waMwari. Kureva kuti Jesu vaive parwendo, but madhimoni ari kufila kuti we cannot hold on, pasvika rimwe simba. Presence, kusvika kwepresence yaMwari chinofanirisa ipresence, chinosimudza ipresence. Patiri kusvika, patiri kupinda musecond half yegore, you know, I was praying and I was praying for someone. Unoona kuti list yezvinhu zvakanyorwa zviri pamunhu zviri kuda kunamatirwa zvinosvika 30. Andina chakati, andina chakati, andina chakati, andina chakati, andina chakati. The list is endless. But munhu iye ari kuoda divine visitation, just visitation. Muno muservice muno tikanyengetera masikati anaya, tikabvumirana tikasunga chisungo kuti denga ngariburuke, rikaburuka mangu iwo mangwanani, iyo service inoyi kuti denga raburuka pakati pedu nhasi, pauri kuenda kumba zvimwe zvinhu zvanga zviripo zvinosunungura zvega, pamwe pacho hazvidi kuudzwa kuti chiendai, zvinofila kuti environment is too intensified. The environment, unonzwa madhimoni achiti pari kupisa, why? Pasvika presence yaMwari. Shoko raMwari rinoti zvisakakwana zvinosuduruka, kana zvakakwana zvasvika. Chiri kutadzisa vanhu kuenda kumberi ipresence. I know kuti I'm being resisted zvakanyanya patheme yandiri kuparidza nhasi, asi ndiri kuzvinzwa izvezvi kuti kune mimwe mweya yakabata. Pandanga nchinamata manheru ndanga nchinzwa, ndanga nchikumbirira vamwe vanhu kuti vabate pamuviri, uchinyatsonzwa vamazwi achindiudza kuti haabati nhumbu, tiri kuramba nevana, tiri kuramba nemufaro, tiri kuramba nemari, unonyatsoona kuti munhu akabatwa. So remember kuti when the grace of God falls upon you, that favor attracts. Presence yaMwari inoattracta zvinhu zvisipo. Presence yaMwari inoattracta zvinhu zvisipo. Presence yaMwari inobvisa zvinhu zvisingafaniri kunge zviripo. Where unoziva kuti Jesu vachiuya panyika vakuenda vanoti handikusiyei muri mega, ndichakusiyirai mweya munyaradzi, ndichakusiyirai mweya mubatsiri. Kureva kuti paakatoenda aizviziva kuti pasina presence yake zvimwe zvinhu hazviendeki, saka akatisiyira mweya mutsvene. Zvitaura kudai so kune vamwe vanhu vari kunyatsonzwa challenge, pane zviri kuitika,
imo muno muservice imo mumu mune zviri kuitika mangwanani anaya, mune zviri kuitika. Kune mimwe mweya yerufu yanga yakatimirira musecond half yegore, kune maaccidents akatimirira musecond half yegore, kune madivorce akamirira second half yegore, kune mamisodzi yakamirira vanhu second half yegore. Nhasi ndauya semuranda waMwari, pane zvatiri kuda kukochonora, pane cheni dzevanhu dzatiri kusunungura, pane mazwi evanhu atiri kuda kurivhesa. You see, I can feel in my spirit there is this coldness in the church, kunyatsonzwa kuti vanhu vari kurwa nini. Pane mweya iri kutirwisa mangwananana, kunyatsoona kuti kune vanhu vasingafaniri kusimuka. Chitaura so kune umwe munhu wekuti haafaniri kuenda so wakabatirwa panzvimbo, but pane presence yaMwari yatiri kuda kudana mangwanana masikati ano, kuti ngapamboite presence yaMwari inosunungura. Unotonzwa Bhaibheri richitaura uchiti paakapinda muguta, when Jesus visited a city, that city was remembered. Ari panyika wakarara unenge uchidya. Chiri kuitika ndechekuti pawarara hapana presence yaMwari, because hakuna mamhepo anouya achikudyisa kana presence yaMwari iripo. Hakuna mweya wetsvina unoswedera pedyo newe kana presence yaMwari iripo. Snake visitation, serpent spirit, mweya yekurota uchimhanya. Zvichitaura kudai so, pane munhu akarota nyoka ari muno, murume akafuma akaenda. Ngorota nyoka so, zvinenge zvauya zvongoti tauya pano toona kuti pana pasina chakamira zvakanaka, kungoona uchidya so. Pane simba rinofana kumboburuka nhasi, pane presence yaMwari inofana kusunungura vanhu. When there is presence of God, people must be released, people will be released, people will be set free. Yo musecond half yegore zvimwe zvinhu zvinoitika in the physical, unofunga kuti minyama, unofunga kuti mistake, but pane presence. Remember kuti pasina presence yaMwari pane presence yewakaipa, pane mapresence. Iyo zvindichitaura kudai so, hondo dzacho dziri kurova, kurova chaiko chaiko, kusimuka chaiko chaiko. Ndichitaura izvezvi, mhepo dziri kutosimuka izvezvi, mweya yese. Pane presence yaMwari yandoda kudaidza mangwanana masikati ano 12 dzakwana, inofana kunosvika yochinja munhu, yochinja that atmosphere yekurara uchiona vanhu, that atmosphere yekurara uchiona nyoka, that atmosphere yekutiza so. Unongo izvozvi ndichitaura so, pane zviri kuitika muvanhu so, ukuthi life haina kwairi kuenda kana kwairi kubva. Pane presence yechimwe chimweya chiri kutenderera pauri, atmosphere yemamhepo inorambidza munhu kuenda kumberi. Remember, havakubati nemaoko, vanokusungirira mhepo. Remember, havadzungairise munhu mangwana, vanokusungirira mhepo. Yazoona kuti panapa pane iyo zvindichitaura kudai so, pane vanhu vandiri kutonetsana navo so, zvinyatsoona kuti environment inoi haina kumira zvakanaka, territory inoi haina kumira zvakanaka, kutadza kuenda kumberi nemweya iri kurwa nezvi. Serpent spirit, mweya yekuti kungorota so. Mumwe munhu akati mufundisi, handiti kungorota. Sei uchirota izvozvo? Wadii kurota zvimwe? Mangwanani masikati anaya hakuna munhu unodzokera kumba akadaro, uye hakuna munhu uri kudzokera kumba uchinorota kana kudya. Pane zvatiri kuda kurambidza mangwanani masikati anaya nezita raJesu. Presence yaMwari, uvepo hwaMwari ngautange kufamba. Imo muservice munomu pane zviri kufanira kuitwa naMwari. Ndichitotaura kudai so, kune vanhu vandiri kushanda navo mumhepo, vandiri kuprofesaya kuti haugoni kuenda musecond half yegore uchidya, haugoni kuenda musecond half yegore uchirota, haugoni kuenda musecond half yegore uchitenderera matenderero awakaita iwayo. Mweya washe, burukai mangwanani masikati ano.
vese vakadyiswa nevese vakamira vane upenyu usina kwauri kuenda. I invite your presence, oh Jesus. Mweya washe, mweya washe, I speak a word of deliverance. Let your presence reign this afternoon. I command every bad spirit to leave. Let your presence reign in this auditorium. In your church, I decree release. Vasingabati mari, mweya ye rejection, serpent spirit, mweya wekudyiswa, mweya yenkozi ngainzwe masikatano nezita ra Jesu. I command every spirit that is evil, spirit of delay, in the mighty name of Jesus. Vakabatirwa mapepa, vakabatirwa dzimba, vakabatirwa mamarriage, vakabatirwa michato, vakabatirwa vana, vanodyiswa vakarara, vanodzungaira vachifamba, nezita ra Jesu. I proclaim and I decree that you are set free. Tsvaga vanhu vese vari kunzwa dzungu, vanhu vakaneta, pandatanga kutaura wanga uine resistant spirit, ndokuti uye kuno nekukurumidza kukutsvaga izvezvi. Kune vanhu vari kutoziva kuti inini nyaya dzangu hadzina kundiitira zvakanaka. Unogona kunge mungori vashoma, but ndiri kukutsvaga kuti mweya iwoyo ngaumbokusiya nezita ra Jesu.